Baba to famba ne minamato. Hello Zimbabwe, my name is Bestie Mapira. Mwana wa my Susan. I grew up in Nyanzura, Manicaland province. My mother motivated me to sing gospel music. When she recruited me into the church choir from as little as 8 years of age, and I do my grade three. Saka zvokuimba ndakatanga ndichiri mudiki kuchechi. Chingonzi, mwana ungaimbe, mwana ungaimbe. Chingokura tichingoimba, kuchikoro tichingoimba zvemafaniziya. Bhozi majokisi ndoeduka tichingoimba zvichienda zvakadaro. So, ndakakona ndichingoimba kuchechi. Chechi handinopinga ipostori. Chinoridza ngoma nehosho. Hosho tinoridza dziri mbiri mumaoko. Saka taingoimba kuchechiwo chingonzi, mwana anoizi uyu, mutorere hosho. Kuzamata kuti gona kurikiridza hosho. Saka I want to thank my mother. God bless my mother. I want to thank you all my fans to support me. So please support me. Follow me on Instagram, Bestie Mapira. My Facebook page, username, Bestie Mapira. Twitter, chiripo zvakare, @MapiraBest. Instagram, Bestie Mapira. YouTube channel, follow me. My channel on YouTube, Bestie Mapira. Thank you for support. Namba yemakadaro. Damba refu riri kuuya. Zvikasabuda zvakanaka, tichangobudisa rima single track. Kuti zvinhu zvacho zvimire zvakanaka. So, tichaedza nepatinogona kuti tingotsikise ma single track nekuti madamba refu ari kudhura. So, I want to thank you guys. Song yandakatanga kuimba inonzi tofamba nemunavato. Yechituya chinonzi anokombora.